Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Ukoona nawo yako ndafuna kuibudisa padechi ngakuibudisa pachena kuti utsudzuke kuti osulungulu umpezesa unzwisisa ine bozi nkanaka imanalini meji nokuti nawo yako ayipere tambesana wanzwisisa chakuyamba nkhala kupona chekutanga iwe unogara kupi mambo ako mbani mambo ndiani darweni dakula maji darweni paponi ndaloni akakura ndekupi ko mdzengererembo mdzengerere mandarweni dzengere mandarweni apa iwe msukulu ukonapo pana munthu adabwera kwa uli wewe achikukumbirambo kuti iwe ni mpano tatazamba kupombola mkazi kuti mkazi achite patupi yobwera undipomborombo mkazi ndikupasembo pane munhu akauya achikukumbira kuti raraone mudzimai wangu ndoda mwana iwe ukazorara nemudzimai wacho kwamba mwana asi mwana yakura manje apa iwe umanji chimbano chako achaima asi iwewe manje wane dambudziko rokuti nhengo yako haichamira ichashandi apa mkazi uye ndiada kugazirambo udati chitetani pankhanisi mudzimai uyu ndiyakakugadzira saka uda kuti ndiite sei iwe panyaya iyi ndikuda inini sekuru kuti mukadzi uyu adzimbiwe zvokutsvaga imimi kana atsvaga imimi ngaatsvage inini otsvaga inini ndiuye naye pano ataure wega chaakazviitira ndoda kuti iye adzimbiwe zvokuti mari yake iuye idyiwewo pano chadidi sokudyiwa kwakaitwa mari yangu panapa ndakatomboshedza murume wacho ndakamutini iwe mudzimai uyu kwandiri kufamba kwese inini ndiri kubata uyu kuti ndiye ari kushandisa gonzo turuka inini but nyaya yatikaita isusu takaitirana nyaya yatikaita chivandi zvinova zviri zvaitwa chero novakuru vakare vachitowirirana nyaya iyoyo ichipera yakadaro pasina aiziva saka mudzimai wako iwewe manje aakufikisa inini aakundifikisira kuti ndakaita sei kwaari ndinoda kuti uende umuyambire kuti zvanzi neni ngaasiyane neni zvatakaita uyu mamuna uyu paadabwera uyu murume paakauya uyu achikuza mudayamba pakuda kuti tati pankhani anzonyasekuru nawe iyi yakatanga sei kozi zvinonetsa kuti munhu wechirume ataure nawe kuti iwe urane mudzimai wayo murume wetu atakaitira nesi pamwe chete chabwino tichidiridza nesi nesi yafaka yofoja yangu neyake tatakatowanda panipapo injini yaishandiswa ipapo ndeyangu chabwino saka chikandichamisa ndechekuti akauya kuma55 vakauya pamwe pangu parodi vari 2 nemukadzi wacho mukadzi bvadarikira bvaenda kurukova kuchera mvura murume bvaanditi anzo ngatimboendai kunesi tiende kuona kuti nesi inogona kupindwa nemombe ndakati matemai zvakuri izvi kunze kwadoka ko tinozongozviona mangwana zvikanzi aiwa ndakamboedza kuramba but ndakazoshingirira ndakasumuka takaenda saka tichingoti bvei pamba pangu tichidarika musha wokupedza tichiyambuka kakova kokuti tichienda kukakova kwakwini nesi yedu ndopaakatanga kuchitaura zvikanzi anzo nyaya yandada kuti ndikushedzei nditaure panapa ndeyekuti kumba ukuka kwanetsa hakusi kugarika zvakanaka mukadzi ari kunditi ndikuda mwana but inini pandiri pakakanganisika hamene zvakakanganisikawo novakadzi vangu kuwanda kwanga vakaita saka inini kana dai ndikanzi ndiri kunyenga handitunde bai ndinongonyenga chete ano atime nyaya mukutaura iyi handidiba kuti tiite nyaya yakadaro nokuti mangwana richazova dambudziko kana kuti imimi tichazopedzisira tisisawirirani izvozvo akatoti ndikukumbira kuti imimi atotaura sekudaro ndikukumbirawo kuti hanzi ndakataura nemadzimai ndakati raiti zvino imimi zvamuri kutaura kudaro munhu wanga muchiona wanga muchifungidzira kuti ndiye wandingatore ndikati akupei mwana ndeupi zvikachinzi saka madzimai vakati torai imimi ndikati ko ivo vaita sei kuti vazonongedza inini kudaro apa ngazavandidzamu zvakachita wewe avanombozviziva nalero namanje so nokuti ndakaziva kuti mudzimai akazviziva unova mutauro unogona kuparadza imba yangu ndokubva ndazvinyarara
Saka ndakazoita zuva randikaenda makapedzana kuti chimusi uyu namatema musi uyoyo ndakavati inini matema enyaya mukunditaurira dambudziko rikumba kwenyu but inini handikwanise nokuti mangwana izvozvi tinopedzisira tapesana isusu nokuda kwemunhukadzi tinopesana zvokuzopesana zvisingaite nokuda kwemukadzi saka ivo vakaramba vachisimbirira kutaura nyaya yavo iyi saka zuva randikaenda kumba kwavo makazoparadzana ipapo takatoenda kunesi kuye takatodzamara kudzoka kunesi kuye bva tatoparadzana bva vaenda kumba ini bva ndadzokawo saka kumba kwavo kumba kwandaita ndarira nechikonzero chokuti kubva ndisati ndano mombe ndaishandisa mombe dzavo tichivafudzira mombe dzavo tichaendera kubasa kumunda kwavo saka nokudaro manje kunhu kwanga ndajaira kuti ndaingoenda kutandara saka ndakaenda kuno kutandara so ndakuda kuti ndisimuke kumanhiro ndakuda kuti ndakudzoka kumba ndopa vakanditi amirai ndikuda kuzokuonai matema ivavo tiri mumba mukicheni momukadzi uye zvakanzi nonzo nyaya ndikataura iye handisi kudzokera mumashure ndikutoda kuti apo vanga vakutaura manje mukadzi uye aripo ndikutoda kuti mupe mukadzi uye mwana inini zvakakanganisika pandiri ndakakuudzai saka mukadzi uye achiri mwana mudiki ari kuda chii ari kuda mwana saka ataura sekudaro so vana vakadzi vangani matema ivanga vaine vakadzi 3 but pavakadzi 3 vaitaura kuti mukadzi wavo mukuru ndiye akavagadzira kuti vadaro saka vadaro paipai ndokubva vasvika mukunditi saka nyaya ndikataura yeye handina kutaura nyaya yokutamba naye itaura nyaya iri serious saka zvandakutoita ndezvokuti ndikukukirai muno mimi mukurara muno muri 2 handina kudayira panguva iyoyo kusvika vakabuda ndokubva vatokiya zveshuwa dho ndokubva tarara muemwe mukadzi yaripo tikatogara tese kubhenji kudai vatarara zveshuwa muemwe ndozuva ratikatanga kurara tese nomukadzi uye uye handino mukadzi saka mukadzi makamuti chii handina zvandakamuudza patarara ndokubva ndazomuka masangana paboni right patatorara tese saka tikagara siwe makaita kangana kanofanira kunge kari kanosvika ka4 kana ndisikakanganisa saka nzo saka zvadaro paipai inini ndakazobva ndamuka bva ndaenda kumba saka mukadzi uyu ndiri munhu anononoka kuenda kumba kazhinji kacho saka havana kumbofunga kuti kana anozvokuti chii asi pfungwa yangu inofunga kuti mashoko iyayo munzeve dzavo yaipinda but vaitadza kuti vanozvitaura sei nokuti ndino nguva dzendainzwa vachitaura kuti vanhu vanongotaura kakuti mwana ari apo mwana wenyimi majamba makubereka vakumwana tirakuenda ndaichingoda kutaura zvese zviri mutorodoakabatika kudaro saka inini ndaingozvirambawo ndichiziva kuti zvakazivikana kumabi angu yakazviziva mutauro unomuka mumba unokura zvokuzokanganisa musha wangu tadaro paipai takagara inini ndaitoita zvokufonera nemurume achitoshandisa foni yake murume achitonzi vafonerei vauye saka aindifonera zvotonzi ufanire kurara usina kusvika kuno alright inini ndandakunzwa kudawo mukadzi uyu iyo mukadzi uyu akunzwa kundida saka zvadaro so ndakazosvika mukuti ndichimubvunza ndikati nunhei iwe kuti hausati wana mimba kana uri unogona kuti nyoka yako yakanaka nopapa zvikachinzi hano inini handiri kutoona sekunge ndatoa nopamiri but handisi kuda kuzvitaura manje kwavari avo nokuti ndikakasira kuzvitaura vanozonge vakunditi chiregera imba yauri kuda wanayo saka zveshuwa vakazozvitaura papaipai ndichiri kungoenda chete ndichiri kungoenda chete vavati makamusamirira kufonerwa
Andaitongogara ndatiwo pamwe apa ndinofonerwa pamwe apa ndinotongogara ndaenda. Zvadaro so mukadzi wiwe manje paakazotaura kumurume wake kuti ndanomimba zvakabva zvatanga kuchita kamutauro kokunzi kana wanomimba kari kudaiswa nchada. Kana wanomimba kari kudaiswa nchada. Saka zvakatora kunetsa kudzamara kuti mukadzi uye anga kuita kuti anonditaimira chero ndiri kumba kwangu ndichiona kwandinoenda. Anobva nzvenga kumba kwake otonditeeredza kusvika ndozongoerekana ndatomuona ndichifamba kuenda kwandinenge ndichienda zvangu. Muitira musango. Totoitira musango imo. Kudzamara kuti mama atoziva kuti nekwandiri kuenda uko anogona kuuya. Aiwa, ndaisafunga izvozvo bati ndaitozongoerekana ndatomuona. Ndegazvo ndinetse kuti kosaka agara munhu yanga ari kunoku here kana kuti andiona ndobva ateera. Kusvika zvishuwa takasvika mukuti taita mwana kudaro. Mwana uye asati apo ndakabva ndanzi inini chiregai kudi chiregai kuuyawo. Saka ndanzi chiregai kuuya mimba yaida uyu anayo. Inini mukadzi uye aine mimba kudaro ndanda kunzwa kumuda. Iye achinzwa kundidawo. Saka tata vanhu vaivo kuti inini ndaingogarawo ndakangofunga kuti kusaka ndingamuone sei. Iyo pandei ndichifunga kudaro anenge achitofungawo izvozvo ari kumba kwake. Saka achifunga izvozvo ari kumba kwake manje zvaizongoita kuti amhene kuti zvaifamba sei kuti taizongosanganidzana so. Patatosanganidzana naye ipapo tatorana tesei ipapo. Kusvika mukuti ndakazozvinzwisisa kuti no mabi angu uyu akutofamba kun'anga kuti akuda kuuraya ini nechikonzero chei chokuti ndokuti ndisiyane nomukadzi wake. Matema emanje vada kukubvisai nerufu. Pabonde pava. Right. Saka inini nokuzozvitarisa bva ndachitanga kufunga kuti kana kunzwa kuti inini ndingafire uyu mukadzi uyu kuti vanhukadzi vapera here. Zvishuwa ndokubva ndadiwa. Asi akakutoziva kuti maakunyangirana. Okay. Anga akutoziziva. Rimwe rozuva vakatowanikwa vasipo pamba. Ndokubva vasipo pamba mhene kwanga vaenda vakadzoka usiku ihwohwo inini mukadzi uye andishedza. Ndokubva ndatongosvika mumba muye vandagara. Ndikati no iwewe wandishedza hapo. But tarisaone kuti murume wako haachada kuti inini ndirare newe. Unoziva here kuti zvinotsaona izvi kuti murume wako achasvika pakuzondiuraya. Vanonetsa vaendo zvavari saka vada kuti ndiite sei. Tichitaura kudaro murume uye akabva asvika. Asvika kudaro ndobva andiona kudaro akabva buda mumba vaenda kupinda mumba mamaiguru acho. Vabuda mumba mamaiguru acho aine demo. Ndokubva auya kuti akuda kuchinditema manje. Inini ndokubva ndangomira ndichitaimira kuti ndoda kuona masamuriro anoita chidemo. Zuva iroro ndaitoda kuti kana zvaita sei ndakagona kuti ndatora demo rii ndaitotarisira kuti ndofanira kutora demo rii ndotoshedza vanhu vazvizive kuitira mwana uyu akazvawa ndakuzoda mwana wangu bhozi rafu yavakundiita hazvisi ndokuwirirana kwatakaita. Padaro paipa ndokubva vakarwisana vega nomukadzi. Varwisana vega nomukadzi vakabata ndikagara ndiri mumba imomo ndantamira ndiri mumba imomo. Vakarwisana kudzamara vaburitsana panze ndokubva zvanzi right ndazvinzwa ngabuda ende kumba kwake ngabuda ende kumba kwake. Vangasingarovane vaipikiridzana chete zvokubatana kuti uyu asakwanise kuuya kwandiri. Ndokubva zvishuwa vaburitsana panze zvikanzi ngabuda ende kumba kwake. Ndokubva ndatobudawo ndikati urai matema itoonana. Akutooneka. Ndikaoneka. Ngozi ndaita zvinhu zvisiri zvokuba zvinhu zvaakanga andipa ndiri. Ndokubva ndatosimuka paipai. Ndokubva ndaenda kumba. Saka ndoziisa vana vangu vakambouya. Hapana, asi vakadzi vacho vakuru vanofanira kunge kuregawo kubuda kwaiva kuri kurega kubuda asi kusvinura vanga vakasvinura. Kuregawo kubuda. Ndingarasike maybe dzinofanira kunge dzadziri kumapasti 9 to 10 dzomanheru. Saka inini manje ndaona sekudaro ndakazowanikwa ndichiti ndasiyana nomukadzi uyu. Ndandina vakadzi vaviri but mumwe uyu anga achigara kumba kwawo
ane vana vangu 3 izvozvi. Saka ndaenda kunorara uku, anga akasiyiwa musha navabereki vake. Ndaenda kunorara uku ndichidzoka kurara uku, ndichienda kurara uku ndichidzoka kurara uku. Ndosaka pamakatanga kurara uku pasina akabvunza nekuti vaingobvunza kuti marara uku. Amai guru vaifunga kuti ndarara kwaamai nini. Avo vaifunga kuti ndarara kwaamai guru. Zvadaro paipai. Ndakarara kumba kwaamai nini. Kumba kwaamai nini uku ndanga ndisisatokuenda, majuti yavo yakutoenda uku kwaamai nini. Saka zvadaro so pandikazoenda kwadzimai vangu vadiki uku, ndakazosvika mukurota ndichirara nemukadzi wandakapuwa fesi yake, mukadzi wepamudzengerere. Ndikarota ndichirara naye mumvura. Ndarota ndichirara nemukadzi uyu mumvura. Zvakandinetsa kuti chitiko ichi chitiko wai chakadai. Saka mangwana yacho ndaiva nemumwe mukadzi wandaidana nawo naye futi. Saka ndine mukadzi wandaidana naye uyu, mukadzi uyu akabva andifonera kunzi nhasi hazvisikita kuti ndirare ndisina kuona. Ndokubva ndatodhiraivha motobheki ndaenda ikoko. Ndichisvika pandikarara nomukadzi uyu ndikabva ndati ndichingotanga kurara naye so, ndokubva nhengo yangu yatoneta flat kuita flat. Ndokubva ndega ndatokanuka ndikati zviri kudurira kuti hope dzandikarota dziye idzi ndo patorino zvandakaitwa. Saka ndakararama nenguva iyoyo nguva refu. Ipapo muziku pamakaenda nemukadzi amunambotraya kuikirengere futi kuti ndakatraya kuikirenga but ndaiti yamira so ndikangoisa so yobva yarara. Ndega ndobva ndatoziva kuti pano zvandakaitwa pakurota kwandaita inini patorino zvandakaitwa. Zvaitwa sekudaro manje ndobva ndati inini zanondorei handikwanisi. Apo ndaisaziva kuti ndiani andiita izvi kana kuti wandakarota uyu, because fesi yandikarota yanga isiriyo vanhu vokumaraini kwandiri, but ndaitoziva kuti izvi ndaitwa nemunhu wokumaraini kwandigere kuno. Ndagara zvaizoita manje kuti mabva kune uyu kwamudzengerera handiziva makazendere kumba kwakadzenyu vaviri kumbonotraya futi. Ndakanotraya kumukadzi mudiki. Zvaiita kuti ndikarara naye so, ndichingotanga kurara naye ndinotobva ndatadza. Asi kuna amai guru ndaitogona kurara navo. Dzimwe nedzonguva ndichitopa mhosva futi amai guru ivava kuti because dzimwe dzonguva ivo ndaiona sekuti ivo vano zvavo zvavaiitawo, because zvaiita kuti ndikaenda kumba kwavainini ndinototadza kurara navo. Usiku ihwohwo ndotobuda ndopfeka ndodzoka kundosvika kuno uyu ndorara naye. Saka iyi yaingova experiment yandaiita kuti ndinyatsoziva kuti zvinhu zvangu zviri kufamba sei. Saka apa ndakaona sekuti izvi ndakaitwa usiku, but amai guru ndaiona sekunge pano nyaya yavo yavaiitawo ivo private, asi vachiita kudaro ndaitovaudza kuti kana pano zvamuri kuita pandiri musatambe notsika iyo, nokuti mukaona manyanyorwadziwa nokuti ini ndiri kurarama zvisiri izvi zvamuri kufarira inini. Zvakanaka kuti takaparadzana pasina zvataitana tinozoyanana mangwana. Ndaivadaro. Dzimwe nedzenguva nditori kumba kwaamai nini ndatotadza kana kuita sei, ndaitovafonera amai guru ndotovaudza kuno kutangorara kuno kuti vanhukadzi vega vega. Ndikadaro so pakatora kanguva kadikidiki so zvotozoita kuti ndotozogona kurara nomukadzi wewe. Saka ndo nyaya yakaitika kwandiri. Nyaya iyi ndinoishandisirwa gonzo waturuka. Ndakaenda kwandinonoshandirwa nemaprofiti aya ndobviswa zvinhu zvandobviswa. Ndinotodzoka kubva ikoko ndakutokwanisa kurara nomukadzi, but handite 3-4 days ndinofanira kurota futi ndichirara nomukadzi uyu zvobva zvatodzokera zvanga zviri. Saipopo apa ndakabviswa zvandakabviswa zviri ndokubva kumba kwauya muprofita akauya kaisa munamato. Saka kumba kwake wakatadza kuti vakusvike, ndokubva ndabva kumba kwake ndanzi unozoya nomuprofita uye wekuno uye ndinomunamata yandiuda kuita kwauri. Ndakabva ndaenda ikoko, ndakabva ndarara ikoko. Pandikarara ikoko akabva anditeera ikoko, but ndanditori kurefu kusendaubitsi. Akabva anditeera ikoko bva ndatorota ndichitorara naye. Ndapuwa fesi yomukadzi wopamudzengerere
futi mumwe asiri uye ndokubva ndatomuka kuseni ndichitaurira muprofita wekuti maza ndatodzorerwa zvinhu zvanga zviri zvezvi ndo marotero yandaita ndokubva ndinamatira vatotaura kuti ano pauri pano zvakaitika zvinova zviri kugadzirwa maringe nokunge ari mukadzi womunhu pakabuda chokwadi kumashure kwacho ndokubva ndatopiwa munamato nomumwe muprofita zvinzi handisi kuda kuti uudzwe nomunhu kuti munhu ari kuita izvi ndiani, ndoda kuti umurote iye wega fair. Saka ndapuwa munamato uye ndakabva ndamurota zveshuwa mukadzi uyu apa akuzoda kuti ndimunyadzise here pano vanhu kana kuti nyika yese izoziva kuti ndo zvazviri. Pfungwa yangu yaitofunga kuti ndinodarika nopamba pacho ndichituka bembera kuti azvizive kuti ndakataurira murume wake kuti ngaasiyane neni, but iye still ari kuramba achiuya chete kwandiri kuno ndichiuya kuno kwasekuru kana inge kuno zvakabuda saizvozvo futi. Ipapo imimi makazonomudza here? Ndipane mamota kuti matema emakanομudza kuti mukadzi wako matema endakanovaudza zvaizvozvi panofanira kunge papera mwedzi 3 ndabva ndakangovasheedza ndichidarika nemota so pandavaona vakagara pambapo mumwe tsana wangu so pandavati matema iwe yekuno ndokubva vauya ndikati matema iyo takaita nyaya dzatakaitirana takapera handiti nezvinezvi taakuti taakugara zvakanaka but inini mapenyu handisisiri kugara zvakanaka. Mudzimai wenyu uyu akuita gonzo waturuka pandiri ano zvaakuita pandiri. Saka zvaakuita pandiri izvi inini ndichazosvika pano munhu anokwanisa kuita zvinhu zvinouraya munhu handiti muchazoona mudzimai wenyu ano zvaaita mozochifamba monzwa kuti ndidadi mufunga kuti pamwe ndamuitira izvi kuti nokuti ndichiri kumuda kwete ndisisina kana basa naye, but chaakundinetsa ndechokuti iye sei aakuramba akaita teki neini zvakadai. Ndoda kuti muzvizive imimi kuitira mangwana izvozvizvi kuita kwaari kuita ukuso zvino zvazviri kutsvaga pakuita kwaari kuita zvino kana kuri kuti zvichaita sei ano ngatimirirei kukuudzai kwandaita ndaakuda kuona kuti zvichadimuka here kana kuti zvichangoramba zvakadai ndokubva ndanyarara. Izvozvi matemai vakatokanuka vakativo saka toti izvi zvazvoshaveka zvavakuita izvi ndikati hazvisisiri zvokuti vari kuyafeyafeya kana ndikasangana navo so kana vakanditi maswera sei handivadairi kana vakanditi makadiko handivadairi handitotaura navo nechikonzero chokuti ndinongonzwa kurwadziwa so ndakafunga kuti kochandikanyanyawo vatadzira kuti vazondipfidzisa so vakundipfidzisa nechikonzero chei. Saka kurwadziwa kwangu manje vakanyanyisa ipapa sondro yapera zvandiri kutaura zvokuti vakazonditeera kumba kwomuprofita zvakaitika uri musoro iye mukadzi yeye right riri shave futi ndokubva atondiita zvaakaita iko kuti chifuma iri Saturday yapera ndokuitika kwakaitika. Saka sekuru ndadzimbiwa zvokufunga kuti kudai kwakuri kuti zvinhu zvakandifambira mushe so pamwe ndingadai ndakaenda kuMozambique kana kuromba ndaisvika pakuromba ndichitsvaga kuti uyu munhu uyu ndomuitawo sei kuti anzwe kuti ndiri kudzimbiwa. Kana ndaitwa zvakadaro izvozvo so ndiri munhu anofamba nemota kana munyama wangu unenge wakurisa kana kuvengwa nochero vanhu handisina kutotadzirwa handisina kana chandaitana naye anotongondivenga so ndotadzanzwisa kuti ndatadzirana naye chii ndinotadza kuzvinzwisisa. Saka ndosake ndauya kuno kwasekuru kuti ngawandibatsiro nyaya iyi ibve pandiri ndatambura handikwanise izvozvi kurara nomukadzi wangu mukadzi wati vakadzi vangu handikwanise ndino kurara nomukadzi wangu kunotoita kuvavarira kumanikidzira uchitonyatsa kuona kuti hazviri kuramba ende ishuwa yakataurwa nasekuru kuti mumabhorosi mangu muso hamusisina kana chinhu urume hwangu hwakavharirwa mukabhodhoro nemukadzi iyeye. Saka kurwadziwa kwangu kwakanyanyisa saka ndiri kuda kuti ndipore zvandiri zvino shuviro yangu iri kuti ndofanira kudzokera upenyu hwangu zvahuri ndo chikumbiro changu. Komwana mwana vanaye
ende handinaumboti ndikumuda mwana yeyo Eh. mwana mabenefits yenyu inini ndakanakirwa tora henyu mwana batiko ndavapa mwana izvi vakaita zvokuuya ndivo vega ko chava kundirwadzisira chava kuda kundidzidzisira chii saka imi muri kuti nyaya ngaingopera mwana wakwanzou achirerwa nekwamatemani aiwa mwana ngavatore havo vana pamberi hazvizonetsa here zvakunzi nzou vari kuda mwana wavo aiwa kana kuri kuti ndivo vati aiwa imimi matemani kwete musikana kana mukomana musikana handitorina kana basa naye ndino vana vangu ine vari pambakana uyu takaita izvi tisina chibvumirano chokuti kana pazoita mwana inini ndichazoda mwana wangu kwete saka mwana uyu aiwa mabenefits yavo ngavasandirwadzisa chete nzou munodhakwa handinowawa munoputa foti handiputi foti nyaya yamukutaura izvi zvakaitika matemai akatoya kwamuri makaroka dhiri mukazvarisa mukadzi wavo ndakazvarisa mukadzi wavo mukapedzera maakunakirwa nemukadzi Yes. wamatemai zvekuti mai iye akunakirwa akunakirwa pedzi zvo nhasi akusungai right kuti wakandisiya right iye mukadzi uyu matinongotaura nere kumudza kuti ko ndakakutadzirei saka nomarwadzirwo yandinonzwa kuita handitokwanisa kana kutaura naye ko mukadzi uyu aitodanana nevamwe vanhu vandoziva ndichitoona aitodanana nevamwe vanhu vandotoziva nopachena zviye zvekufunga kuti pamwe ndingazorwadziwa nazvo handina kana kuita basa nazvo because mumwoyo makanga mapedza mumwoyo mangu akakasisimo ndakutonyatsoona kuti izvi zvino rufu pandiri neuyu murume uyu nokuti murume uyu aakurwadziwa ko makati kumbodzokera munoona kuti mukaenda uku inoitei kwete mama kutoziva chokwadi kuti kwete saka mawaya pano chikumbiro chenyu kuna sekuru ndechekuti chikumbiro changu kuna sekuru ndechekuti inini ndikungoda kuti ndipore nhengo yangu imire sezvayaiita ndive murume sezvandaiva asi uyu ndikuda kuti arwadziwe uyu zvamuri kuita ndaona vamwe sekuru panapa vangu vachitaura kuti vanobhashirawo vachitaura kuti pavanzi nasekuru endai mutaurira kuvanhu vachitaura kuti ndikuvaviwa zvokuti zvakaoma ko iye zvingadiwo kuti avaviwo adzimbiwe murume wacho pakaona chinoitika stereki uku murume wacho anouya kwandiri ndoziziva ndotomudza kuti hano isai peturu mumota yangu iyi tiende kunogona kurapiwa mukadzi uyu totouya panapa zvobuda pachena zvobuda pachena vachitaura vega kuti zveshuwa tikanga tawirirana izvi tichidai izvi tiri muno muna sekuru kana vakazoda kuisa nyaya iyoyo pamambo padotito vanozoisa kwakuda kwavo vati shuviro yangu yange ichida kuti uyuka dei zvichitogona kana izvozvi ngakutotadza kurarika zvaizvozvi vanditsvage ndiuye navo pano ndiuye navo pano kutaura kwandikiita kusekuru vazvizive kuti kutaura kwandaiita zuva rekui ndaitaura zvechokwadi kuti uyo akauya akandipa mukadzi wake ndakamuzvarisa zveshuwa ndikavapa mabenefits kamwana handiti ko zvairi mabenefits chava kundirwadzisira inichi ndikuda kuti sekuru ipapo muzobata chokwadi mega inini nzou shiro yanguka ndiye kutona matemai kuti vauye pano vagarapo ndoti nyaya yenyuka handisi kuibhiliva kuti makawirirana varume vaviri kuti dai muri mukoma nemunin'inanani namatemai aizvo zvinoita se asi munotora mutoro woti zvasa mukadzi wangu kana aita mwana aita nhumbu ozongobuda obvoita saka inoda matemai kuti vaite se vauye pano zvaitaurwa nani nanzou ichokwadi iyevadzirirei matemai tifuna kumufonera kubereka kuno mawo matemai anzi anouya kuno kumangwana ndopanankana matemai ndinovimba kuti zvakabuda zvakadaro hazvibude zvakanaka nokuti zvakaita sekudaro zvinogona kutoita kuti achisvika munomu anokwanisa kutozviramba nonte problema ndifuna matemai nankazi wacho nditondonda ndikufuna veve saka shungu yangu matemai ani ane mukadzi wacho ndandipfungwa ingenge chida kuti zvakatanga paine chadzimba ana kushandisa mushonga ngatichite dzodzo akufuna mchita madhara akukwenya kumara yali apo wadzona achita mudhara uye abonera bachwe
iye anoziva kuti sekuru akumona auya nebhachi risiri ipo kaeni ndatini kosaka sekuru inini zvangu ndo zvavari kutadzawo here kuti ndizouya navo panapa mukadzi yeyo achikwenyawo zvikiita sekuru ava so zvinyatsoti mwoyo wangu ungafara sekuru challenge so varina challenge kuti haachatadzi zvavo andinchita andadzona zvichita madhara abwenanacha akukwenya mamoro kuvhevha ndoti mukadzi yeyo zvandikutaura izvika akagara apa achikwenya achitaura wega kuti zvakafamba sei obva kusunungura wobva andisunungura wotakazviri kunonyanganya aiwa inini kana sekuru vachitokwanisa kundisunungura ngava ndisunungure mukadzi wangu ave nokusununguka ngava ndisunungure iyi nyaya iyi iri munzira mukuti zvavanenge vaita panapa sekuru zviite kuti matema ino mukadzi wavo ndiuye navo pano mwoyo wangu kuda kunonokerwa izvozvi kuti matema ino mukadzi wavo vauye pano vataure vega kuti zvakafamba sei zvichifamba sei ndiri kuzvida izvo iwe mukufunga kwenyu munoti matema yari mudhiri here kukusunga iyi handizive asi mukadzi wako unyatsoziva mukadzi apa chinhu chiri kuuya kwandiri chiri kuuya riri gonzo waturuka ndo riri kuuya kunani kwandiri saka zvariri kuuya riri gonzo waturuka pfungwa yangu iri kungoti mukadzi uyu akaitwa nemurume kuti tisiyane but mwoyo wake wanga uchiri kundida saka nokudaro so kunze kwokuti ataurirane nomurume wake akuita nguva yokuchirwadzisa inini ko ndingaite sei zvandokwanisa kuita hatiti iyo sekuru chabwino aya ndainzwa nasekuru ndopana nkani ndaikatambo kale ndangoti ibude padecha masa ndaibuditsambo pampepo ondositaita kudata ndosaka ndatora nauyi kuti ibude pachena nokuti ndada kuita basa racho chabwino. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.